atanga kupedza sadza anopiwa $5. Zvako zvokundikunda kutanga kupedza sadza zvazvaka ndezve last year. Wanzwa? Wai uri kuvhurirechi? Ndoda kuona ndezve last year zvazvi. Zvakapera kudhara. Fana kupedza now. Shamwari yangu. Saka wanzira so kuti mumuriwo kuti ndivaviwe ndinongopedza. Usatora mvura yangu iri panext door pako. Please offside for. Ndokwa ndikudya nako. Ngakundikunda chitini kuti waisa munyu wakawanda. Okay. But $5 unowanda. Munyu wacho uri very strong. Tata wina anopiwa $5 handizvo? US. Iwe wadya musi wamungani? Kukusiyana nini please? Wanenge apedza muriwo muri sadza risati rapera? Sadza ngaritere kwandamuriwo. Nekuti unofunga kuti unowina. Ndushawa ndikutsinzine mask. Zvakatsinzina nai. Usaloshunuze. Ndikutsinzina nai. Ukana ishoni yako bwa. So kungwerevera. Remember une tattoo rangu ufanele kutangira wapedza. Remember ne tattoo rangu so wantangira wandifunda chete ndokunori. Wasejari. Andokodzota rabike nena ngirikene ne tattoo remufawa. Ndoda sejari. Ngorere so chandra mari sejari. Ndinde ndisejari wa. Ndaseva sadza ndifunga ndikuseva muriwo. Guys, ikiwa hapa apita chokwadi taura chokwadi. Sadza rangu ngatiri kuwedzerwa. Ukadzura nyanya neku. Apa muriwo wapera? Saka watoruza ndipe mari yangu. Akatemura. Ikiwa papi? Siyana nini kuka? Siyana nini nje? Mtembelea. Amana, wezi muriwo wangu amana. Ndichamuoni muriwo ina amana. Apa sadza rangu richiri pahafu cha. Apa ndo apakola. Ndaona sadza ndaridya nemvura. Nda. Muriwo wapera. Kuri ngoda $5 straight. Unongotwa Joshua. Ndatemura.
Eza ndisikuona muriwo mana. Kingati wandibira muriwo mana. Kukwana. Nangusarwa nekadora kesoseji. What's the baby bomb? Usike mdomo udzipo usasika ndi. Iya mana dzakaguriza mana kasoseji kandisa nako. Iya mana ai kikitaura chokwadi waiteva kupakura. Kukuita kuchichuza plate yokuda. Chatodini vanhu vapedza muriwo? Disqualified. Ngatotemwa. You must defeat. Kuitira kwaita ndiro yako kuti ichirire chinhu. Ndosimudza cup. Ayora pacup. Yes. But mwari ngwandibatsira sadza ndogona kungorora asina muriwo. Serious? Asali msemda. Handizivi zvaumbade. Wapapa. Sadza risina muriwo. Kikimasekero munhu apedza. Maya. Ndichiripo wangu. Kikuona ukanditangira kupedza ndichiradzisa semusina muriwo soka. Ndokudhuvura ndokutaurira. Marovera uri kuita mapuresa ende munhu apedza. Kukwemvura kane. Kukupisa. Ungoti enda kutangira njira sadza risina muriwo. Waona kuti chezvo unoungwa. Mama, ndisabva nemisiba miviri isina muriwo ndoita sekudewo. Miviri? Iwe nemingani? Ndichiripo za. Kai wapedza? Tichiwedya. Tiki wapedza muti ndiro yako irikurira ndiriwa. Tiki wapedza sadza ndichinapedza. Kukupedza. Iya mana. Wedza nsati. Kunewo kiki mvura yangu yapera ndikutemura saka ndibatsirwa nemvura sha. Disqualified. Shit. Ko ndikachera mvura imwe pafiriji. Fine. But ndogona kupoza firiji yacho man. Then don't waste time, I'm done. Kungoitemura zona. Nditemura pandine muriyo. Azokanganwa lakadura kangu kesoseji. Ndipe mari yangu. Ndokupa ndambozorora. Aiwa ndipe mari yangu. Ndambozorora kana. Kuzorora kwei nditoda mari yangu cha mari inozorora. Ndinokupa. Ndikupa. Ndipe mari yangu nawo. Kiki ndine mari pabiwo ndikutora. Ndinotora cha. Ndombozvidere zvemari inorara kuseri kwedho. Nditoda mari yangu.